Dambudziko ndere family yedu kumusha kwedu chaiko kwatakaberekwa. Ndokuri kusumuka dambudziko. Isu vana pachedu tiri kutadza kupindirana. Baba vedu vakafa, mai ndo vasara. Vasikana takasiiwa nababa tiri 4, vakomana vari 4. Asi manje pamhuri yedu takadaro takungonongedzana. Kufungirana kuti uyu anenge akaromba, uyu anenge akaromba, uyu anenge akaromba. Matangira aya ndo handiri kutadza kunyatsonzwisisa. Asi pakafa mwazvanzi hedu. Papapo ndo pasina kuzombomira zvinhu zvedu zvakanaka. Mukomana. Mukomana uyu akafa achiita kunge munhu aingodyiwa. Kuti paakatovigwa angoiswa mushiti. Adyiwa zvese, kumeso, nzeve. Akangofa izvo zvekuti vanhu kana vachiona vaingoona mboni ndio yaingoti bwai. Asi kwese anga adyiwa. Urwa huchitutunuka. Hapana paibatwa. 2 years chaidzo. Achingodyiwa. Kudzimara nyama yese yapera. Urwa ngosumudzwa neshiti achingonoigwa. Hapana. Imi paukama makambofamba here kuti mutsvage kuti chii chiri kumbodya mwana? Vamwe vangu vese vakaramba vangoti genza. Pamudzimu apa ini ndinongozonzwa umwe munhu achiti ane mudzimu. Moto ndine mudzimu. Asi kana pane pataimboungana because ndine mafamily maviri, imwe iri kwaGutu, imwe iri kwedu. Kana tikamboungana inombobuda nemudzimu yavo inombobuda zvayo. Muchiita mapira. Asi wokubva ipapo mapira acho. Takangoita bira 1. Asi takaritira kwaGutu. Usi tachita murizo tikaitira kutoitira. Toda kuti tibatane nokuti namai senge inini ndatova ne2 years handisi kubvumidza kutaura namai. Munhu ana mai ane mafoni ese. Ini wacho ndinaitochengeta mai. Foni ndindakatovatengera asi handikwanisi kutaura pafoni. Iye zvino izvi anoti kana akafona akatorekodha. Zvekuti kada kuti taure namai hanzi akataura namai anorekodha. Adzoka kubasa utora foni yoda kunzwa kuti mai mataura naningi akakuiti ichi. Saka takabva tangosiya. Saka hapana anotaura namai. Saka mukuda kubatsirwa. Mai akazokwanisa kutaura nadzo. Kuti taifanira takapotera kwana sekuru. Pana sekuru wakaberekwa mai havasi kutaura namai. Pana sekuru wakaberekwa mai baba vavo havasi kukwanisa kutaura namai. Mai havasi kutadza kuwirirana nemunhu asi kuti foni, uyu ane foni uyu mukomana uyu ndiye asiri kuti mai asiri kukwanisa kubatanidza mai nehama dzavo. Akatobhuroka nhamba dzevamwe vese. Vese akangoziva kuti ndini ndafona. Mangwana paunofona yabhuroka. Akangoziva kuti ndini ngafona, mangwana panoda kuti amufone futi abhuroka. Akangoziva kuti ndini ngafona, mangwana kada kuti afone futi foni yaitapinda. Mukomana uyu ana mai. Family yedu ipapo. Ne family yese. Ndiyo nyaya yakakura iyoyo kuti tikwanise kubatanidzana. Nokuti apa tiringonongedzana tichaziva kuti iye zvino izvi aita bofu. Chichazobva apa tozoenda panani zvadii. Ndozvakunetsa. Kuti zviri kufamba sei hapana chatiri kutoziva.